Ndashamisika pandaona imba yangu ichibvira moto baby, ora yakatangira pari, ora zvinonzi rudo moto runotokuchidzirwa mwana wamai, asi urwu rwazobvirisa kupisa kupfurikidza. Muimbi mukuru wemuzimbabwe Trevor Dongo ari pakati penyonga-nyonga mushure mekunge imba yake yabviriswa negirlfriend yake inonzi Prudent Musimike mushure mekuita shanje. Ngazurere boyfriend. Lucky kangu stop na mteni. Serious. Anga pisa mbedi angara uzurere mteni dongo. Serious. Imoja ni mpaka moja chefa dongo. Chefa dongo ndio urare iflati no gara chefa dongo. Sanga chicha on purpose. Azonga chuwa sana mumbo. Ati sikana ndo bango feel like it. Mishumo inoratidza kuti rimwe bhebhe rake range rakavharirwa mukati memba when the fire started, uko imwe girlfriend yake yechi3 ichisvikawo panzvimbo iyi iri kubvira moto. Yei, vakaona zvichiitika izvi vanoti drama iri rakatanga mushure mekunge Trevor awanikidzwa achiita bonde neshamwari yegirlfriend yake. Izvo zvakazoita kuti vazonetsana, so vasikana ava vakatanga kurwa zvekukuvadzana vachikomorana mawigi chaizvo vachiputsa zvinhu. So Trevor anonzi akabva abuda mumba achimhanya kundosheedza mapurisa. So ari munzira kudzoka ndopavakaona moto uchiita kupfuta uchibvira pamba pake. Prudent Musimike ane nhoroondo yemadhirama nechekare, kunyanya dzemujolo nemaselebrity iwaya. Akamboshandira mudiwa Hood ndokuzodzingwa basa mushure mekunge amuudza kuti ane pamuviri pemwana wake. Mudiwa anonzi akabva amutorera motokari yaakange amupa, izvo zvakamboedzera hasha ndokutanga kuposta and saying all the dirty laundry paFacebook. Iko zvino akutrenda zvakare mushure mekupisa imba yaTrevor. Izvi zvinoratidza kuti ane rombo rakaipa chaizvo munyama nezvemujolo izvi. Chiitiko ichi chamutsaga kava pamusoro pekugara kwaTrevor kwenguva refu ari bachelor, vatsoropodzi vachinyomba zano rekudanana nemurume agara muindustry yekuimba for many decades without settling down. How can you expect someone akatanga kuimba ndiri grade 4 izvezvi ndave ne30 years haasati kana aroora? Manje ona imba yasara iri dongo. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisangane mucomment section. Please don't forget to like, share and subscribe.